zvakanyanya. Ndinoda kutora mukana uno kukwazisa mumwe nemumwe ari pano musiva ranhasi. Ndinokukwazisai nemufaro mukuru, mufaro munashe. Ndinoda kutora nguva ino zvakare kuremekedza mweya mutsvene ari pakati pedu. Hatifambi toga. Shoko ravo rinotidzidzisa kuti panoungana 2 kana 3 muzita ravo tenzi, naivo Mwari varipo pakati pavo o pakati pedu. Saka tinovaremekedza zvakanyanyisa masikati ano. Ndinoda kutora zvenguva ino kuremekedza utungamiri hwose huri pakati pedu, kusanganisira vafundisi vedu, nekutenda mumwe nemumwe anoshanda mubindu raMwari behind the scenes, kuti tiwane mukana uno watinowana wekuungana pamwe chete masikati ega ega tichinzwa shoko raIshe wedu. Amen. Amen. Hallelujah. Masikati ano tiri kutanga bhuku redu rechina mubhaibheri redu. Bhuku ratiri kutanga ibhuku muchirungu ratinoti Leviticus, rinova iro the 3rd book in the Bible. Kune vakatanga nesu muna January, takaverenga Genesis, takaverenga Job, takaverenga Exodus, tikaipedza last week. Nhasi tiri kutanga bhuku idzva rinonzi Leviticus. Ndichakumbira vachativerengera mascriptures edu kuti vagotiverengerawo Exodus chapter 40 kubva paverse 34 kusvika paverse 38. Vobva vativerengerawo zvakare. Mirai tiri kunyora. Alright. Kubuda 40, Exodus 40. Yes. Maverse 34 to 38. Last chapter ya Exodus, verses 34 to 38. Then in Leviticus 1, verses 1 to 4. Saka tiri kuda kubata the last 4 scriptures emuna Exodus. Tobva tabata the first 4 scriptures emuna Leviticus. Saka akateedzana. Okay. Tivhure tione. Zvakanakai. Kubuda Leviticus 4:40. Ngatitangei, yes, ngatitangei na Exodus. Kubuda 40, verse 34 kusvika pa 38. Yes, the last 4. Musore shoko 34 kusvika pa 38. Musore shoko unoti gore pamusoro petende munogara tenzi. Verse 34. Ipapo gore riya rakafukidza dumba rokusangana kupenya. Ikanitange futi. Ipapo gore riya rakafukidza dumba rokusangana kupenya kwatenzi kukazi. Ipapo gore riya rakafukidza dumba rokusangana kupenya kwatenzi kukazadza dumba rinoera. Verse 35. Mozisi akakoniwa kupinda mudumba rokusangana nokuti gore rakaramba rigere pamusoro paro. Nokupenya kwatenzi kwakanga kwazadza dumba rinoera. Verse 36. Zvino panzendo dzavaIsraeri dzose, kana gore iri richinge rakwira richibva padumba rinoera, vaisimuka vachitangisa rwendo rwavo. Verse 37. Asi kana richinge risina kukwidzwa, vaigara ipapo kusvikira pazuva rarinenge razokwidzwa. Verse 38 yekupedzisira pachikamicho. Nekuti gore ratenzi rakanga riri pamusoro pedumba, nokuti gore ratenzi rakanga riri pamusoro pedumba rinoera masikati, uye moto waiva mariri usiku, pamberi pameso avanhu vose veimba yaIsraeri panzendo dzavo dzose. Haleluya. Mupiro Leviticus chapter 1
verse 1 kusvika pa4. Musoro weshoko unoti mipiro inopiswa pasina chinosara. Verse 1. Zvino tenzi akadaidza Mozisi akataura naye ari kunze kwomusasa wepaisangana vanhu akati paari. Verse 2. Taurira vana vaIsraeri kuti kana mumwe wenyu achida kupa tenzi mupiro wake, anofanira kumupa chibayiro chemombe kana hwai inobva mudanga remombe dzake kana rehwai dzake. Verse 3. Kana mupiro wake chiri chibayiro chekufungaidza chinobva mudanga make, chinofanira kuva chenzombe isina mavara kana kuremara. Anofanira kuuya nacho achichibayira pamusuo womusasa wepanosangana vanhu kuti agogamuchirwa natenzi. Verse 4 yekupedzisira. Ngaaise ruoko rwake pamusoro pechibayiro ichocho chokufungaidza, nokuti ndiro chichagamuchirwa. Nokuti ndicho chichagamuchirwa panzvimbo yake chichimuwadzanisa. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoteerera ipapo masikati ano. Haleluya. Amen. Mazvita henyu nekuverenga kwakanakisa maichidhakwa. Mwari verugare vakuitirei zvakanakisa, vakuwanirei nyasha. Ndinotenda. Patakatanga nepurogiramu yedu gore richitanga, takaipa musoro wekuti strategically position yourself to understand his word. Tichiti dingindira ratiri kufamba naro mugore ra2026 ndere kumira panzvimbo pekuti imi neni tikwanise kunzwisisa shoko raJehovha nenzira yatisati takamboita kumashure. We committed to putting the effort yekuti tivanzwisise Mwari kuti vanoshanda sei, tivanzwisise Mwari kuburikidza nekutaura kwavanoita nesu mushoko ravo. Saka takawirirana kuti tichange tiri intentional pakuverenga Bible redu kubvira parinotanga kuna Genesis all the way kunosvika kuna Revelations, asi tichizviita in a chronological order kuitira kuti tikwanise nekunzwisisa kwemhando yepamusoro-soro, tichiona maitikiro aiita zvinhu neoda yacho yazvakaitika. Zvimwe zvezvinhu zvatakati tichadzidza nezvazvo kunzwisisa the context yekuti zvinhu zvakaitika nguvai, zvichiitirwei, zvichizorevei mukati meupenyu hwedu. Saka nhasi tawanirwa nyasha naJehovha kuti tichange tiri kupenengura bhuku raLeviticus. Vadikani, vazhinji vedu kana tichinge taverenga bhuku raLeviticus, tinotadza kunzwisisa kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi, nekuti rinobva raita senge bhuku rakangozara nemasacrifices. Rinobva raita bhuku serakazara nemutemo yekuti Mwari vari kungoti kune vanhu, uyai nemhuka yakati kana paitika chivi chakati, mobva madeura ropa iri, moita zvakati nezvakati, asi kuti uzvinzwisise kuti zviri kuitirwei uye sei zviri kuramba zvichiripita. Saka patinotarisa nhasi, patiri kutarisa meseji yedu yanhasi, ndaipa musoro wakanzi drawing near to a holy God. Tichange tiri kufocasa on Leviticus 1 kusvika pana Leviticus chapter 1 kusvika pachapter 7. Bhuku raLeviticus, sezvatanga tiri kutaura, harisi bhuku remarituals, harisi bhuku remasacrifices. Ibhuku rinotidzidzisa about a relationship with God. Patanga tiri kuverengerwa mascriptures edu namaichidhakwa, tadzidza kuti pakapera bhuku raExodus, vana veExodus vari padzasi pegomo peMount Sinai, Mwari akanga akugara pakati pavo in the tabernacle, kana kuti rinonzi dumba, ndozvataurwa nebhaibheri reshona. In other versions or in other scriptures, inenge chinzi the tent of God. Pavanenge vari imomo Mwari vachigara pakati pevana veIsrael in the tabernacle, Moses
anokundikana kupinda in the presence of the Lord in the tabernacle. Hanzi the glory of the Lord yakabva yazadza that tabernacle, and the mist of the Jew yanga irimo, that glory yakaita kuti Moses atadze kupinda. Moses anga ari ani. Moses was a representative. Ndiye akanga ari the mediator between vanhu naMwari. Zvichireva kuti papera bhuku redu raExodus hapasisina a way yokucommunicate between God and his people. He had come to live within their midst. Moses ari iye ari kufanira kubva kuvanhu achipinda mutabhaneko achitaura naMwari, obuda nemeseji yaMwari oenda unotaura meseji yoyo kuvanhu. Asi pari kupera bhuku pane dambudziko. Moses haachakwanise kupinda in the tabernacle. Pari kutanga bhuku redu raExodus, Mwari vari kuratidza simba ravo, Mwari vari kuratidza rudo rwavo. Vari kubva vakontinua nenyaya iyi kubva padambudziko ratasangana naro papera bhuku raExodus. Mwari vari kuchiuya ne-solution inoita kuti pave nekudyidzana, pave nekutaudzana pakati pake iye Mwari wakarurama nevanhu vake vaavinga kuti azogara naye pakati pavo. Ndiro dingindira ririmo mubhuku raLeviticus. Mwari ari kugadzira a system inoita kuti pachiva ne-restoration, pachiva nekutaudzana uye nekugarisana nevanhu vake. Sei Moses akatadza kupinda mutabhaneko? Vana veIsrael vakanga vari vatadzi. We have a holy God, one who is pure, one who is righteous, akarurama, ari kugara pakati pevatadzi. Zvivi zvavo hazvisisiri kutombotendera kuti Moses angobva kwaabva pakati pevanhu vasina kururama, achingopinda paadira achibuda in the tabernacle of God. Saka Mwari vaakuchigadzira a system inonzi a sacrificial system, inova iyo yatichange tiri kudzidza nezvayo muzuva ranhasi. It's a system that was used for about a year rakagara vana veExodus at the base yeMount Sinai. Leviticus ibhuku rinotidzidzisa about how Israel in their sinful and selfish manner kana kuti lifestyle was reconciled to God. Ibhuku rinotiratidza kuti zvinogoneka sei kuti Mwari akarurama akwanise kugara pakati pevanhu vakatadza. Ibhuku sezvatichaona rinotidzidzisa nyasha dzaShe, the God who is gracious, the God who devises a way and provides for his people kuti akwanise kuva nereconciliation navo, akwanise kudyidzana navo kana kugara navo zvakare. Saka panotanga bhuku raLeviticus in chapter 1, one of the things that we need to understand, nekuti zvichalinka even kumberi patichamuvha kuna naDeuteronomy and all the other books, one of the things that we need to notice is kuti Mwari vachizotaura naMoses, vakataura naMoses from the tent. Moses akanga ari kunze. Mwari called Moses from the tent of meeting. Tent of meeting tati ndiyo tabernacle, ndiyo dumba. Mwari vakatotaura, in other words, it says kuti Mwari vari kudaidzira Moses asitorimo mutabernacle, asi kukwanisa kupinda. Saka vari kutaura vachiti Moses, listen to me. Right? Kana anyone achiuya nezvibayiro zvake, Mwari vakuchizomupa all these commands now. Ekuti if anyone wants to come before my presence, kuti azvichenese, pakufanira kunge pachideuka ropa, or pakufanira kunge pachiuya this type of offering and so on. Saka tichadzika nawo ma-offerings 5 akanga ari kupiwa naMwari, tichidzidza kuti aiitirwei, aishanda nei, system yacho yanga yakamiswa sei, and what was the representation kana tichizotaura kuti Jesu aizouya kumberi. Chandanga ndichida kuti munyanye kubatisisa ndechekuti Moses achitaurwa naye naMwari haasi mutabernacle. Mwari vari kutaura vari mutabernacle or mudumba or in the tent of meeting. Moses atori kunze. No one can even enter the tabernacle when these instructions are being given. Amen and amen. Hallelujah. Saka tinoda kuchibata the sacrificial system. But the sacrificial system,
pamunenge muchiverenga muchaona kuti kunenge kuchiitikana kuti chapter 1 inobata the burnt offering inobva yadzika nayo ichitaura maburnt offerings chete kusvika azopera. Ukange uchiverenga uchimhanya unogona kutadza kunzwisisa kuti ko zviko zviri kumboitika kuinga zviri kuita kunge zviri kuripita 1 kunge zvanamboverenga kuchapter paragraph number 1 zvakuita kunge zvakunodzokorodzwa futi kuparagraph number 3 o kuparagraph number 4. Asi pamuchange muchizviverenga muchaona kuti zvine misiyano yakasiyana siyana. Saka ndichada kutanga ndadefina kuti chii chinonzi atonement, then tobva tazotanga kutarisa kuti yainzi burnt offering inonzi. Nhasi ndichakumbira ruregerero rwenyu, handina kuwana mukana wekuverenga bhaibheri neshona, saka zvinhu zvakawanda ndicharifeya kwazviri mune nechirungu chete. Saka even as I am describing my terms, ndichange ndichibata the English term, handisi kuzobata reshona. Mwari ari mubatsiri wangu, hopefully next week patinotsangana ndinenge ndawana mukana wekuverenga both the English versions as well as the Shona one. Saka tichatanga nekubata chinhu chinonzi atonement. Kana tichiti atonement chii? Atonement zvinoreva a covering, chinhu chinokava. Saka as we are reading the book of Leviticus, tichaona kuti Mwari wakarurama ari kuda kudyidzana nevana vake, asi ari kuti nekuti mune zvivi hamukwanise kupinda pamberi pangu. Saka kuti mupinde pamberi pangu pachada kuva ne something, pachada kuva in this case kazhinji kacho pachadiwa mhuka. Mhuka ichauya as an atonement. Mhuka imimi yandiri kuti kana iwewe uchinge watadza, hunza mhuka iyi inogona kunge iri hwai, anogona kunge ari kana kuti mwana wemombe, mwana wembudzi, mwana wehwai. Tora mhuka iyoyi veibva vapa maspecifications kuti isina mablemishes, kana kuti vanobva vadefina also Mwari kuti inofanira kunge iri mhuka diki. Dzimwe dzenguva panobva papiwa neage yemhuka yacho. Why were all these things being defined? Mwari was giving my instructions so that they would bring the best of the animals dziri kushandiswa panguva iyoyo. Mhuka dzaiuya ndidzo dzinenge dziri papeak yebreeding, the most valuable one. Mwari ndio yavaiti hunza iyoyo, bring that animal. It's going to work as an atonement or as a covering. Saka mhuka ichinge yauya, like in this case ngatitange neburnt offering. Mhuka yaiuya yobva yapiwa kuna priest. Ndiye anenge akuchimira kushanda pane the system sacrificial offering or the sacrificial system. Mhuka iya ichinge yaiswa kuti iswe pachipiriso, yaizobatwa kuti senge tiri kubata pamusoro, you know, like what we do when we are anointing someone. Waizoibata as a way of transferring your sins. Iwe mutadzi, the sins dziya dzakuchienda pane mhuka iya. Kana masins ako zvitadzo zvako zvachienda kune mhuka iya now is the one that's now going to die in your place. Mhuka iya manje ndio yaibva yapiwa ma-instructions ekunzi iurayei, bvisai ganda remhuka racho kana kuti dewe. Sezvakangoitika muGarden of Eden. If you still remember Adam na Eve pavanotadza, Mwari vanotouraya mhuka in replacement of their sins. Mwari, not like replacement, but pakatourayiwa, pakakanganiswa nevanhu, pakatodeuka ropa. Mwari vakatouraya mhuka dewe riya ndio rakazotora kukava Adam and Eve. In the same way, when vana veIsrael are sinning vari pasi peMount Sinai, zvivi zvavanenge vaita pakuda mhuka, mhuka yakuchigamuchira chivi chaitwa nemunhu kana kuti zvivi zvaitwa nevana vaMwari ava. Kana mhuka iya yabatwa, the sin, I can say kuti sin tiri kuti yapaswa on to that animal. It's a symbol or it's kind of a sign yekuita sekunge tapasa the sin onto that animal. Then animal iya, mhuka iya yaibva yazoiswa paaltar, ndo payaizopiswa. Saka kupiswa kwaitwa mhuka idzi kwakanga kuine ma-instructions akasiyana siyana. Ndichangopa one example of the sin of the burnt offering kuti yaifambiswa sei. Mhuka yaibviswa ganda nemapriest dewe. Mhuka yayobviswa yobva yabviswa mafuta. Mwari vainstructa kana kuti bvisai mafuta kana kuti sometimes and the kidney as well, zvoiswa paside. Then those things zvaibva zvapiswa paaltar inenge irimo within the tabernacle.
Mwari vaitaura kazhinji kuti the smell yemafuta aya is like a sweet fragrance. Vaifarira the aroma yaisimuka ichiuya kwavari. Then imwe nyama yaigona kunzi iyi nyama inenge yasara iyi, gezai matumbu, torai makumbo acho, kana nemamwe maparts emhuka, mozvigeza, mozozvisa pamoto, asi munonozvipisira kunze kwemisha. Saka ma-instructions acho aiva very specific, depending nekuti offering iri kuuya i-offering yezvivi zvipi, uye kuti chivi chacho chaitwa nani. Saka pa-burnt offering, mhuka iya yaipiswa usiku hwese. Kwakanga kutori nemoto waitobvira pakati pevana vemaIsrael waisadzimwa. That fire yaipisa usiku hwese. There was always something chiri kupiswa pamoto iwowo. Either pari kupiswa mafuta or pari kupiswa the other parts dzemhuka dziya dzinenge dziri kuurayiwa. Asi chatinoona during that time the burnt offering, tinoona kuti even though mhuka dzakanga dziri kufa left, right and center, nekuti mukazvitarisa vanhu ava vakanga vava about 2 million to 3 million. Saka you can imagine the number of animals that were being killed. As you read the book of Leviticus, one of the things chamuchaona ndechekuti almost mhosva dzese dzinenge dziri kutaurwa naMwari zvinenge zvichinzi kana uchinge wazoziva kuti watadza, even though wakatadza mukusaziva. Vadikani, imhosva ngani dzamunofunga kuti vanhu vaifanira kuisira mhuka pachibayiro or pa-out? People were not being judged, and even up to this day, we are not judged for the sins that we commit knowingly. Most of the time, as we are reading the book of Leviticus, munotoona kuti people are being judged for the sins that they are committing. Mukusaziva. Sin is sin. Whether watadza mukuziva, whether watadza mukusaziva, chivi. This system inotiratidza kuti there was no amount of animals that could even work kusvika zvivi zvevanhu vese zvatozocheneswa. But it was a sacrificial system that God was putting in place as a band-aid, kana kuti as a temporary covering, yekuitira kuti panguva iyoyo Mwari vakwanise kudyidzana nevana vavo. It was a temporary covering, yakanga iri a foreshadow yekuti kune ropa richazouya, rekuti kana richinge rauya hapachada kuramba paine kuchema every time kunzi mhuka dzaurayiwa, mbudzi, mombe, wai dzichingourayiwa non-stop for the forgiveness or for kucheneswa kwezvivi zvevana vaMwari. Amen and amen. Hallelujah. Then tichizopfuurira mberi tinoona kuti there were also other offerings dzakanga dziripo. Saka munhu wanga usina kururama kana uine zvivi, kuti uve wakatendeka zvatanga tiri kutaura, paifanira kutodeuka ropa remhuka for the burnt offering. Then tichizotarisa yainzi grain offering. Grain offering yakanga iripo, tinoiona iyoyo kuna Leviticus chapter 2. The grain offering yanga yakanaka nekuti it was a way yekurumbidza nayo Mwari. Yakanga isina ropa rakanga riri kudeuka kubva kumhuka. Vakanga vari vanhu vari kuenda pamberi paMwari wavo neflour, neoil, neyavanoti frank incense. Saka vachinge vaenda nezvingwa vaikwanisa kubheka zvingwa zvakasiyana-siyana. They could bake chingwa, it could be grilled, it could be fried, it could be roasted. Vaigona kutochibika chingwa ichocho chokwanisa kuita senge cereal, right? Then vakanga vakapiwa ma-instructions yekuti you can see chingwa chacho chamunenge mabika, even though it can be seasoned, chesafanira kuva sweet, chesafanira kuva ne-yeast, and so on. Then dzimwe dzenguva vebva vaudzwa kunzi chise chinofanira kunge chakaiswa olive oil and kakawanda. Dzimwe dzenguva vebva vanzi also panofanira kunge paine munyu, the salt of God, yaiuya as part of these sacrifices. Saka the grain offering yanga iri a free will offering yavaienda nayo pamberi paMwari. Vamwe vaiendesa that offering yakada kufanana nekuunza kwatinoita the first of our fruits before the Lord. Kuti muchinge maita goho renyu paya, mobva zvekutanga zvamawana
the first of your fruits kana kuti the first of your livestock ndo yavaibva yaenda nayo kuna Mwari as a way of appreciating God for who he truly was, a God who loves them, a God who is kind, a God who is perfect. Saka grain offering was a way of worship. Yaive yakanaka. Asi Mwari vakaisa a standard or a system in place yekuti this is what was acceptable before him and this was what was not acceptable before him. Then tichifurira mberi nema offerings akanga achiitwa. Patinoverenga chapter 3 yekuna Leviticus, tinodzidza about what is called the fellowship offering. Mamwe maBible edu anoidaidza achiiti the peace offering. This one was a third type of offering. Yanga yakada kufanana ne the peace yakada kufanana ne the offering yatabva kudzidza nayo nezvayo yaiva the grain offering. It was also a way yekuti vanhu vaenda nayo pamberi paMwari as a way yekuvatenda. Kusiyana kwakaita offering iyi nemamwe acho kwakuri pakuti there was a way vakanga vaine kuti kana vachinge vaenda nezvipo pamberi paMwari pakanga paine a portion yaipiswa before the Lord, pakanga paine a portion yaigona kutorwa nemaprista, but then the rest of it vaikwanisa kudya in one accord. They could eat together, they could have a shared meal nevamwe vavo in the presence of God, and it was a symbol yekuratidza kuti Mwari vanoda kudyidzana nevana vavo vavakasika. Mwari wants to have fellowship nevana vavo. Mwari wants to have peace pakati pavo nevana vavo. Paul achizozvitaura kuna Romans 5 verse 1 kwaku New Testament achita reference to the peace offering. Anobva ataura kuna Romans 5 verse 1 achiti, therefore being justified by faith we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Saka this type of offering also, even though pakanga pasina kudeuka kweropa, it was also a mirror image yekuti through Jesus Christ we can now commune with Christ. Through Jesus Christ we can now have fellowship. Takukwanisa kugara pasi tichidyidzana naMwari wedu, takukwanisa kuwana runyararo, kunzwisisana, kudanana, kuburikidza the offering iri eternal inova yakauya through Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Then pakanga paine another type of offering yainzi the sin offering. This one was the fourth one. Pasin offering ndipo pandinoda kuti batei zvakanyanya muzuva ranhasi. Ndichangoverenga verses 1 and 2 in English, then ndobva ndachizodzika nayo. Inoti in Leviticus 4, ndichaverenga verses 1 to 2 in English. Inoti, the Lord said to Moses, say to the Israelites, when anyone sins unintentionally, zvandanga ndiri kumbotaura zvivi zvakawanda zvanga zvisiri kutombonzi kana uchinge watadza mukuziva, iko kutadza ikoko mukusaziva, kutadza pamberi paMwari. Saka hanzi, when anyone sins unintentionally and does what is forbidden in any of the Lord's commands, inobva yazopfurira manje how, or rather the structure or the steps that needed to be followed kuti vacheneswe pamberi paMwari. Amen and amen. One of the things chandinoda kubata zvakanyanya panyaya yesin offering inyaya yeudzamu hwezvivi. Kana tikaverenga Leviticus chapter 4, munoona kuti kana ari an individual aive atadza, just a regular Israelite anenge atadza, mapriest ndo vaitora mhuka iya inenge yauyiwa nawo. Mhuka iya yaibva yabatwa pamusoro zvatanga tiri kutaura zviya, mhuka iya yaizosvika painourayiwa, then ropa racho remhuka inenge yaurayiwa raibva rasprinkliwa in the horns or paarita okumasides the altar yaipisirwa mhuka. Then the other instructions ekuzoti imwe nyama yacho yazopiswa kupi zvakanga zviripo, but the process yacho yekuchenesa munhu yaiitika kunze, like kwekutanga-tanga the tabernacle.
Remember, takanga tiri kutaura kuti tabernacle yavakwa in the form, or rather, yakanga yavakwa iri a representation of the Garden of Eden. And vamwe vanoti it was also shaped in the form of the cross. Kwakanga kuine kwaipinda nevanhu kugate, right? Kudhuze nekugate ikoko ndiko kwaiva the altar yaive yakagadzirwa nebronze. Ndiko kwakanga kuine equipment yaive yakagadzirwa nematerial iri less valuable. Kwakawanda zvinhu zvebronze. And as we were going closer to where God was residing, minerals aya aibva aita achichinja. Taibva tazosvika kune zvinhu zvesilver kana takunopinda in the holy place. Then kumberi kana takuzonopinda kwainzi the holy of holies. Ndokwamaiona kuti when it comes to minerals yakanga yangova gold. Kwakava the finest and the purest of materials aive akashandiswa kugadzira the tabernacle. Saka when a regular person sinned pakati pavo, kucheneswa kwake kwaitika kudhuze neku-entrance, kudhuze neku-gate chaiko, kwainzi in the outer court. Ndo kwaicheneswa, ndo kwaiurayiwa mhuka, ndo kwaibva kwaiswa ropa racho on the side of the tabernacle, otocheneswa zvobva zvatopera. However, kana a leader achinge akanganisa matongerwo azvaiitwa anga akasiyana, mhuka yacho yaifanira kuuya yatovawo nemore value kudarika mhuka ye-an ordinary person. Chinozonyanya kundibata pachapter 4, chivi chemupriest. If a priest sinned, a priest akatadza, aibva atonzi zvivi zvake zvatokanganisa vanhu vese, zvatokanganisa the whole tabernacle. Saka when you look at the instructions, or rather the punishment yakanga iri kufesa mapriest when they sinned, unoona kuti zvanga zvakafanana kuti kedye ne the sin yaikomitwa nevanhu vese. Mwari vakanga vakatara kuti when everyone has sinned, kana vana veIsrael vese ava vatadzira Mwari, pavanouya nemhuka yaipiwa as a sacrifice, ropa racho rakanga risiri kuiswa kumasides ealtar in the outer court. Priest aifanira kutofamba neropa riya muyadhi yese, onopinda muholy place, otopfuura futi muholy place naro ropa riya kunosvika pamusuo pepaigara Mwari. Pakanga paine veil. There was a veil yaivepo between the holy of holies and the holy place. Ipapo pane that veil ndo paaizonyika chigunwe chake 7 times muropa riya achizorisplinker pane the veil iripo between him and God. Saka it's almost as if ropa riya aitozofamba naro achienda azvichenesa, priest auya azvichenesa azigezesa, aienda nazvo zvivi zviya kutonosvika pamusuo chaipo pamberi paMwari. That's how difficult the process was kuti zvivi zvevanhu vese zviregerere. The same applies kana priest atadza, chivi chake saisatorwa sekunzi chivi chemunhu 1 kana kunzi chivi just a leader. When a priest sinned, zvakanga zvine uremu hwakawanda. And I believe it's the same up to this day. To those who are called in ministry, vatungamiri, vafundisi, you name it, those who have a higher calling, when we sin, we are going to be judged with a different scale. Amen. Saka kana priest achinge atadza, he had to follow the same instructions. Paiurayiwa mhuka, ropa racho raitozofambwa naro through the whole of the tabernacle, aipinda naro, onopinda muholy place naro, kutonosvika kune the veil yakanga iripo between the holy of holies and God. Mwari took seriously the sins of the leaders. Mwari took seriously the sins dzakanga dzaitwa nevanhu vese, the sins committed by the whole community. Asi vachinge vateerera zvakanga zvataurwa, vafollower those instructions, there would be purification. Vaibva vacheneswa pamberi paMwari, and they would be acceptable before him. Instead of being vanhu vari unclean, they would now be considered clean before their holy God. Amen and amen. The last offering yatichatarisa iri kuna Leviticus chapter 5. Inova ivo the guilt offering. Iri kuna chapter 5 inozonobatwa zvakare kuna chapter 7. Kana tichiti guilt muzuva ranhasi,
kakawanda tinofila kuti chivi chekuratidza kuti your conscience iri kukuudza kuti ndatadza, I'm feeling bad nezvandaita. But when we look at mararamiro akanga ari kuita vanhu, the context of it was not necessarily kuti they are feeling guilty, but it was an offering yainzi a trespass offering kana kuti reparation offering. Yakanga iri an offering yaitwa pakugadzirisa zvakanganiswa. Kana muri kuverenga mabhaibheri menyu enyu muchaona kuti ndiyo offering yakanga iri kuitwa ichishandiswa mari, yaishandiswa silver. Muenzaniso uripo even in the scripture was kuti let's say munhu ari kuowa someone or pane munhu atora zvinhu zvemunhu, aibva anzi ngaadzosere zvaatorera munhu uya, asi pamusoro pekumudzosera aifanira kuzoisa a certain percentage on top. There was a 20%, I know there was a 20% fee yaipiwa priest, and I think there was also like a punishment pamusoro pekudzosera zvinhu zvaanenge aita. But this was a way yekugadzirisa my relationships. This was a way yekugadzirisa panga pakanganiswa mukugarisana kwaive kwakaita vanhu. Saka one of the things that we know about all these offerings dzakanga dziri kuitwa ndezvekuti pamusoro pazvose chinhu chatiri kuona inyasha dzaMwari. This is not really about my rituals. Kuti Mwari vanoda ropa, Mwari vanoda the smell of mafuta enyama ari kupiswa ari pamoto 24/7. What God was showing us was how much he wanted to have a relationship nevana veIsrael. He wanted to have a relationship. He wanted them to draw near to him again. Akanga ari kuda kudyidzana nevana vake. Vanava vanga vasina kururama. Nekuti avana kururama, panga pasina any other way for them to come before him. As you are reading, I believe in chapter 6 and 7, munogona kuzoona mamwe mas sections also when they are talking about kuva impure or kushiba pamberi paMwari. Ndichangotaura just a little bit to shed clarity kuna anyone anenge ari kuzviverenga asingazozvinzwisise. There are some things zvaigona kubva zvataurwa panguva iyoyo kuti kana munhu akadai akwanise kuenda pamberi paMwari aifanira kutanga acheneswa. Zvimwe zvezvinhu izvozvo ndezvekuti kana ukabata mamolds, handiti munoziva mamolds aya, mamolds ukabata ngura, ukabata zvinhu zviri kufa, kana kuti mukadzi ari kutevera, kana kuti ukabata ropa and so on. All those things mukazvitarisa zvaidefinwa kuti kana ukava in touch with these things hauna kururama, kana kuti even some types of skin diseases zvakanga zviri kuratidza kuti God is life. Saka anything that represented rufu or kurasika kweupenyu chaikwanisa kuenda pamberi paMwari. That's why vana veIsrael needed to purify themselves. That's why they needed to cleanse themselves. That's why they needed to be sanctified, to be set apart. That's why even they needed atonement. Yatanga chitaura yekuti something has to die in your place kuti ugezeswe chivi chiri mauri chibve kuti ukwanise kuzoenda pamberi paMwari. So ticharamba tichikontinya nekunzwisisa bhuku raLeviticus. Mwari vari mubatsiri wedu, handizive kuti next week tinoripedza here kana kuti maybe in the other week ndo patinoripedza. But as we are drawing closer to the end of it, muchazoona kuti something good is going to happen. There's going to be a point where now God is now speaking kuvana vake, not from the tent, but mwana wavo ava in the tent. So as we are learning about the book of Leviticus, let's continue thanking God for his mercy that is new to us every day, for his love. Inoita kuti vagadzirise, vaite a way yekuti tidyidzane navo. Vaida kudyidzana nevana vavo. Saka vakanga vachitozodeura ropa remhuka dzavo ivo kuti vadyidzane nevana vaya vanovatadzira. We are not so different from vana veIsrael. And even as we live today, God is constantly making a way. He has made a way through Jesus Christ, who came into our lives
as a representation of the burnt offering, as a representation of the grain offering, as a representation ye-peace offering, ne-sin offering, ne-guilt offering, kuitira kuti imi neni tive in fellowship uye tikwanise kurarama upenyu in his presence, tichidyidzana navo, tichiwirirana navo. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka mazvita. Ndotisa nguva kwamuri. Amen. Haleluya. Totenda Mwari zvikuru, ngatipurudzirei nekutenda dzidziso iyi. Tinotenda Pastor Josi zvamuri kudzidzisa izvika vamwe tiri kutotanga kuzvinzwa ipapa. Saka tichatozoteerera audio tinyatsonzwisisa zvavari kutaura. Totenda zvikuru nekudzidzisa kwakasimba. Pane vanoda kutenda here? Amen. Chakabveyo pindai. Masikati akanaka vatenderera dira. Vakutenda shoko Pastor Jose. Chipo chabakapiwa ichika. Unoziva Mwari ndanga ndiri kunozviudza hangu ndiri kakati Mwari vanoshamisa kuronga kwavo. Tine zvipo zvakasiyana. Saka bhuku rakati tine zvipo zvakasiyana siyana. Zvimwe zvisingagoni kuitwa nemumwe munhu zvinogona nemumwe munhu mufungi. Pastor Jose ndanzwa kusimudzirwa zvizhinji pama muri kutaura pamusoro pebhuku raLevhitikasi. Ndabva ndaona kuti ndandichinzwisisa chokwadi Moses akanga angori mufananidzo waMwari ari pano panyika, nokuti zvaaita iye ndiye aikwanisa kuzonotaura nyaya dzose kuvanhu vakanga vasingakwanisa kusvika pedyo nacho, nokuti ndabva ndangosvora kuti nokusakwanira kusakwanira pamberi paJehovha Mwari, asi Moses ndiye akanga akaita rombo rakanaka, nokuti Mwari vanoyera, Mwari vanoshamisa, simba riri mavari, ende Mwari vanoda kuti